Alright, muri Zimbabwe. Pave chap chap, even me, I can't believe you. Tikutaura zvinhu zvakadai so. Tikutaura zvemukati mabhurugwa weekend Chivhaya. What is happening? Temba Mliswa nezuro wakabudikira achiti Chivhaya ita is iwewe uri kundudza zvondorima vakadzi. Iwo ungavarima here katractor kako kakaita kamunhu kadiki hanimaiza. Temba shuwa mungarowa zvokutodaro zvokutokuwadza zvokutopedza kudaro Temba. Mungaataka munhu pakadaro here Temba. So weekend Chivhaya wazopindura nhasi hanzi pafacebook hanzi konhaisabhuku idzo dzinombotengeswa kupiko muendese iwo muzvambarara wenyu paauction muwanewo kamari kekurarama. Ukaona murume mukuru akuvhaira kuti yangu ndine 30 cm wobva waziva kuti ndiyo yega yaasara yekuvhaira nayo, and pamafacts shasha inenge yakundwa uye yazosvika pakupererwa manje. Weekend 10 Temba 0. Bachimomerai weekend haasi kuramba zvataugwa naTemba. Weekend haasi kuramba. Ngatinde mberi tione kuti weekend uchasvika pakuramba here kuti ndine muzvambararawo ini. Hanzi komandishaya here sabhuku makanganwa here muri more than 40 MPs paportfolio committee on mines and energy interview yangu on Gwanda Solar muchifaya maquestions ndakagara ndiri 1 chibaba ndakazvimiririra ndikakugadzirai size mese after the interview imi mega imi mukabvuma kuti tamutadza and this level of intelligence is unmatched. Imi makazopedzisira mati I think you must lose weight ndobva ndaziva kuti mapererwa. Itsika yenyu kushaya kana makundwa sabhuku. Weekend wabva vaseka that my laughing emoji. Hanzi manga majaira ka extortion muri MP muchiti mukaitwa chairman or member of any of the parliamentary portfolio committees tese taiona inonzi nhamo tichichidzirwa tichitorerwa mari yema protection fees. So apa pa weekend already ari kubudisa corruption kuti ndo zviri kutoitika muparliament. Vana Temba Mliswa vaitora mari dzema-protection fees rather than kuti vagere paportfolio committee yavakagara vabate basa ravo nomazvo. Alright, hanzi manje iye zvino sabhuku kumusha corruption yeko munopiwa bribe yembeva 15 monzi ndibatsireiwo please. Izvozvi muri kutsvaga kuti moita popular papi and nei, asi zviri kuramba. Mamboedza kuti pano nepano I'm very close to the boss, he buried my father. Unfortunately ma potential customer enyu havasi kuteerera nyaya iyoyo and still mashaya relevance. Hanzi ndinorira kumusha, yes I agree, ko uko ndimi munotonga, asi kumwe kwese handizivi hangu kuti muri kurira nechekupi kwatisiri kuona isu naisabhuku. Inzwai munzo. Hanzi pastage kuMiss Universe makadhakwa takashaya kwekunyarira muchiburitsa tuma $100 bills twaibuda one by one muhomwe dzakasiyana dzaioneka kuti dziri empty dzichipfumbuka bute. Ndakangoti Mwari wenyasha apa pakuda imimi mupindire ko iyo 10,000 pledge yacho mwana akazopiwa here. Makatadza kuitakura kubva kumba here inga hainyanyo kurema naisabhuku. Pave paye ndakazototya kuti attention yapiwa mwana uyu achakwidzwa ndege yemashanga akapedzisira atonyengwa shame hake. Hapana anoziva zita rake andiudzewo kuti anonzani ndimupe hangu kana ka $50,000 cash asazoita victim akufambira $10,000 yekunyeba iya. Muri panzwa wikino apa wakutoti kuda kutopa musikana kaya kati 50,000. Hanzi the girl has a future. Inzwaiwo tsitsi apa sabhuku, regai vane mari timubatsire mwana. Ndingadai ndiri kukuremekedzai kuti shumba, asi I strongly doubt the authenticity of your totem kana isu vana ganyamatope chirandu chegono pane patinosvika tichiti ini ndiri shumba murambwe, and even ndichikura kusvika 2017 kana ini ndaitomboera gushungu mamwe mazuva, saka kutsvaga kurarama tinoriziva game racho. Wikine vari kubudisa kuti katsodzi kapara kanonzi wikine. Hanzi senemu yenyu kumadzinza edu emuno munyika yeMazimbabwe pachokwadi hamuko sabhuku. On another separate note, because you have so much time on your hands, you are having a minimum 3 interviews every week, pretending to be knowledgeable and politically astute.
In most of your interviews, you always mention a VP must resign and who your choice for the next president is. Everyone is entitled to their own opinion, but as Zimbabweans, we will never take advice from a hopeless and broke failed politician trying to earn a living. I know this subject has made you a little bit popular, being a hot topic mainly amongst the opposition, but with the greatest respect, please shut up. You are not a ZANU-PF member and you are not the president's spokesperson. His Excellency has repeatedly made it clear that he will not be involved in choosing his successor, as it is the sole responsibility of the party. Be guided accordingly, Sabuk. And also, please stop lying that you are being chased and you need to drive fast cars. When I heard that explanation, ndakaseka ndikati mababy ese anoti raptor Sabuk vakudawo raptor. Anyway, enjoy your car, Sabuk. Akatenga munomuziva henyu. Mashoko ekukupindurai ndinawo anobva mugate guru haapere Sabhuku. Vari kuti anobva mugate guru ndiwino hanzi haapere Sabhuku. And kindly please bear with me if I delay in responding, as I have a multi-billion-dollar business empire that I am building which constantly requires my undivided attention. Wapedza Wikino. One thing though, Wikini haana kuramba kuti zvaita kubva Temba ichokwadi, but angatoziva izvozvozvo mukadzi wake, angatoziva izvozvozvo ndivana Sonja kuti Wikini hapana chiripo. But anyway, I mean kana takazitasawo zvidumbu and stuff, chero isusu togona kungopa a prediction kuti hakuna chiriko. But anyway, mune Zimbabwe, here's the thing. Wikini in this case, I think zvangu kuti Temba Mliswa, you know, like it's like the lowest blow. It's like there's always gonna be that thing about somebody. Chekuti kana maperegba on every other thing. Munongo ataka ichocho. Ndo zvaitwa na Temba. I mean, zvinonetsa kuataka Wikini because mfeso une mari yakawandisa. But let me say this. Here's the thing. Isusu hatisi kuzoluza focus semaZimbabweans. Wikini Uchivhayo ari kutenga our freedom one MP at a time, and we don't like that. So is the drama it's nothing to us. What is important to us, the boys rangu, muri kutenga away our democracy. One Toyota Fortuner at a time, ka 50,000, ka 20, muchita buy away our right to vote, our right to select our leaders. You are doing it, and that's very bad. So take it pass now. And Zimbabwe change chikupai more news about VP Chwenga and what VP Chwenga is doing, about the military and what the military is doing, about stopping the Cape 3. Remember that Cape 3 ndo right now kumberi kwedu. And as of right now, my delays, I wonder, so you can see that actually something big is happening behind closed doors. Mnangagwa might try to look like everything is normal, but you can see that it's not true. So ndinu wenyu pano pamuzinda wevanhu Super Galo uri kutiona pa Facebook, uri kutiona pa Inside Africa Network, uri kutiona pa YouTube, uri kutiona pa The Mutapa Times pano. So stay tuned. Ndinu wenyu Super. Peace.